Vadiwa vateereri tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai. Hanzi, hello mukomanashi, please chitupa changu kandai mubhini yangu in confession. Ndinoteererawo ma-secrets and confessions ese enyu pa YouTube. Saka inini ndanga ndiine problem ye-spiritual husband. Ndakatomboedza zvose kupfeka fodya ndikazotoregedza izvi zvekupfeka fodya ndikabva ndati zvinhu izvi zvinokwanisa kuzondipa kensa. Naimi kurara ndakatopindurawo pendi rered kuita zvose zvainge zvichitaurwa nasekuru Tembo zviya zvemacoin kuti unenge uchipa spiritual husband kupuro hazvina kana kumboshanda. Saka ndakazosvikawo pakutenga bakatwa ndokubva ndaisa bakatwa iroro pasi pembedha zvikabva zvamboita sekunge zvainge zvava nani. Ndo pandakazoti regai ndimboita zvimwe zvacho zviya zvakataurwa nasekuru Samaita zviya zvekuti weti yekutanga nefodya yematare. Saka zvinhu izvi ndakazviita uri musi weMonday. Apa weekend yese ndainge ndanetswa nespiritual husband ndikabva ndati enough is enough. Ndakabva ndatora weti iya yekutanga ndikabva ndaisa mubhaketi. Ndakaudza mwana ndikati usarasa weti iyoyo nekuti ndinoda kuishandisa. Ndakamuka for my morning run. Ndadzoka ndakabva ndaboila mvura mukettle ndikabva ndadira mubhaketi zvese nefodya yangu. Ndikabva ndatora gumbeze ndikabva ndatanga kunatira. Pandainge ndichinatira ndainge ndichichemera kune vedzinza mbereko nemadzimbuya. Ndapedza ndikabva ndanogeza nayo. Apa ndainge ndichipopotera kuti inini ndaneta kushandiswa. Handina kana wandakambotadzira inini. Handina mushonga wandakambobata nemaoko angu mandiregerera dzinza mbereko nemadzimbuya. Ndimi munoona zvandisingaone. Chidzoserai kune uyo akabata mushonga yake. Handina mushonga wandiinawo. Ndaneta, ndakataura zvakawanda. Apa wainge uri musi weMonday. Then Tuesday ndikabva ndaita sekudaro. Then Wednesday ndikadzokorodza zvekare. Manheru acho eWednesday ndakati ndisati ndarara foni ikabva yapinda. Hanzi last born yemumba medu ainge adonhedza gondwa waturuka pamagrosa kumusha ikoko. Ndo kwazvakaitika 3 days mukomanashi. Then I got my answer. Just imagine kuti mumba medu tiri 10, 7 girls, pau 7 2 ndo vane varume. Nekunaka kwacho kwatakaita kuti tinzi hatina varume zvinhu zvinotonyadzisa. Hanzi brother wedu uyu akadonhedza gondwa waturuka pamagrosa akabva ati ari kuda kureurura kuti zvinhu zvake izvi akazvitora kupi. Apa munhu uyu achitoriwo mwana mudiki kudaro, only 37 years old, ndiye ane gondwa waturuka rake iroro. Sorry please nekuda kwemaspellings motoitawo muchindibatsira nekuda kwekuti shona inondinetsa kunyora. Pane pandanga ndichida kuti kutenga bakatwa kuisa pasi pebed. Vedare ndo meseji yandatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Confession yavo yanga yakasangana netestimony. Hanzi, ndakangoshandisa zvacho zvandakanzwa sekuru Samaita vachiti tishandise. After 3 days hanzvadzi yangu akabva adonhedza gondwa waturuka ari pamashops. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hello mukomanashi, please post for me as hidden identity. Ininiwo mukoma kumashure uko ndaitombovawo mbavha. Zvataiita ndezvekudai. Taiti kana tikafamba mumamisha taiba mombe, makwai nembudzi. Saka ndakati ndaroora ndakabva ndazoti zvekuba izvi handichazvidi. Plus mukadzi wangu uyo wandainge ndabva mukuroora aiva munhu wekuti aingogara achingondirotera hope. Aiti kana akandirotera hope aindirotera hope dzainge dzichizoitika. Saka aigara achingondiudza kuti imimi ndakuroterai hope, ndarota muchirumwa nembwa ende imbwa idzodzo dzanga dzichikurumai dzanga dzakawandisa. Saka iye mukadzi wangu uyu wandainge ndabva mukuroora ainge asingazivi kuti basa rangu randainge ndichiita rainge riri basa rei.
iye ainge achingofungidzira kuti maybe ndinongoitawo basa rekuchera goridhe sezvainge zvichingoitawo vamwe vanhu vainge vagere munharaunda umo matainge tigere, nekuti ndaikwanisa kutoita kana 2 months ndisipo pamba ndichingoti ndiri kumboendawo kunoshanda kunoita izvozvo zveugweja. Kunyangwe vanatezvara vangu vaingoti mukwasha wedu igweja, izvo ndaitova mbavha hombe. Ndakatombosvika pakutoba sola iyo yainge yabva mukutengwa navatezvara vangu, asi ndakati ndaba sola iyoyo ndakabva ndazongonzwa kusvoda ndokubva ndaidzorera sola iyoyo ndisati ndaitengesa. Zvandakaita ndezvekuti ndakangosvika kumba kwavatezvara ndokubva ndangotsveta sola iya pamunhanga apa hwainge huri usiku ndokubva ndangotiza. Saka pose apa pataiba tainge tichigara mumapako. Mukomanashe ndinoziva hangu kuti umwe neumwe anobhilivha muchitendero chake, asi varume ava vandainge ndichifamba navo vaitova vaine chivanhu chavo, ende umwe wacho aitova muvhimi chaiye aisatombogara mumba asi aigara mumapako aityisa. Murume iyeye aiti kana ava kubuda mubako wega waiona kuti munhu uyu pane chamugara chaicho, asi murume uyu ainge akatoganyirwa nehama dzake, nekuti murume uyu aikwanisa kuba mari dzinosvika kuma 20,000 US, asi aiti kana akadzoka kubako nemari iyoyo, mari yacho yaanenge abva mukuba yaibva yangonyangarika mubako imomo, asi hama dzake dzakapfuma sei mukoma. Saka mudzimai paaiti baba vari kugoridhe, isusu tainge titori mumapatrol tichibira vanhu nekuba mombe, but ndakazoona kuti kunze uko kune mishonga ende zvikwambo zviriko zvechokwadi. Saka takati taenda kune imwe area takabva tapinda mubhawa. Kupinda kwatainge taita mubhawa tainge tichida kusavheya area iroro, ndokubva taona kuti kwainge kuine imwe shop iyi yainge iri yemusoja. Then panext door pacho apo painge pachigara musoja iyeye painge paine umwe bhaya wegoridhe. Takaita mazuva tichitarisa mamovements evanhu ava, saka takabva taona kuti musoja uyu aimuka each and every day kuma 11 PM kana kuti kuma 12 AM obva atanga kugeza ari panze. Mukomaka vanhu vakatakura kurema, ko isu tainge tichiziveiko kuti musoja uyu kumuka kwaainge achiita kuma 11 PM kana kuti kuma 12 AM dzainge dzitori mhiko dzake dzaainge achizadzisa. Saka mukunosavheya tainge takaona kuti musoja uyu ndiye ainge achibatisiwa mari yose nabhaya. Saka one day takati dzava kuma 10 PM ndokubva tapoya tikabva tapinda payadhi pemusoja uya ndokubva tavanda muzasi mechimwe chikaravhani chainge chiripo ipapo payadhi yemusoja iyeye. Semazuva ose musoja uya akabva abuda kunze ndokubva atanga kugeza. Saka tose takabva tahwa kuti mvura yacho yainge ichigezwa nayo nemusoja uyu yainge ichinhuhwa mishonga. Ndakatombobata vamwe vangu pavainge vava kuda kubuda kuti tinge tichienda kunobata musoja iyeye. Kuvabata kwandainge ndichiita, ndainge ndichizama kuvabata ndichida kuvaudza kuti ngatisiyanei nazvo nekuti murume uyu anenge akaromba, but varume ava vakabva vabuda pasi pekaravhani vakabata mabhemba avo. Musoja uya paakaona kuti ainge atokombwa nevanhu vainge vakamubatira mabhemba, iye akabva angorara pasi akabva atanga kutaura painge paine mari. Mukoma, ndakatombopfumawo kwezuva rimwe takatora mari iya ndokubva tatiza tikabva tadzokera kubako kuya. Mari yacho yatainge taba yaitosvika kuma 70,000 US dollars plus goridhe ratainge tatorera musoja iyeye. Takagara musango kuda kwewiki oro kudarikidza wiki iroro. Takati tagara musango imomo kuda kwewiki takabva tati ngatichiendai machinda, asi mari iyi yatainge takaba muzasi mebhegi takabva taona kuti mainge muine mazikwande awa ainge aine mazimvere achiita kunge anofema, plus maiva neimwe 20 US iyi yainge yakasungwa nemucheka wered nemazita. Mazita awa ainge akaita list.
Saka palist iri painge paine maviri ainge akatokanzurwa nepeni yered, ende vanhu vose ava vainge vari palist ipapo vaiva nesurname 1, zvichiratidza kuti vanhu ava vainge vari vemumhuri 1. Saka patakaona list iri takabva tatanga kunetsana, because inini ndainge ndava kuti kuvarume ava, kotadii tangodzosera mari iyi, nekuti mari iyi ndeyezvikwambo, kotadii nhaye tangodzosera mari iyi. Asi hei, varume ivavo vandainge ndiinavo vaiva nedzimwe nharo dzekuti vakatanga kuitisana nharo newe hapana kana zvaunokwanisa kuvaita. Asi nyoka iyi kuiona kwatakaiita hatina kuiona yose, takangoona zibesu, but zibesu iri rainge rakaita kunge hove, kunge nyoka, ndokubva tangosimudza bhegi riya remari ndokubva tatiza tichibuda mubako imomo. Mari iya hatina kana kumbokwanisa kupedzisa kuigovana kana dhora zvaro, takangobatwa mari iyoyo tiinayo yakakwana kudaro. Takati tichinopinda mulocation ndokubva umwe wedu atanga kungokomplaina. Ainge achikomplaina achiti, varume, ndabatwa nenyota, ndiri kunzwa nyota varume. Mukomanashi, kunze kwekuti tinge tichitenga mvura mushopu, sezvo tainge tiine mari yainge yakawandisa kudaro, but ameno kuti takapindwa nei, nekuti takabva tadarika dzimba dzose ndokubva taenda tikanokumbira mvura yekunwa papolice station. Takati tiri papolice station kudaro, umwe mupurisa ainge ari wechikadzi ndiye akazoti kwatiri, varume imimi, wai muri kunhuhwa kudaro, ko muri kubvepiko? Apa tainge takazara dova sevanhu vainge vachigara musango kunosechwa kudai. Mapurisa akabva atoona kuti idzi dzainge dzitori mbavha, nekutyawo kurohwa, sezvo inini ndainge ndiri first time offender. Ndakabva ndavhiringidzwa musoro nemacid, ndikabva ndatanga kutaura mhosva dzangu dzose, izvo vamwe vangu vainge vatozama kubudirira, because ivo vainge vataura kumacid kuti tiri makorokoza, saka tainge tabata bhande remari. Manje inini nekushaya experience, pandakatanga kuvhiringidzwa musoro nemacid, ndakabva ndatanga kurudunura nyaya dzedu dzose. Takazorohwa mukomanashi, nyaya yatakatanga kuroverwa, hanzi makaona musoja achigeza, saka mhosva iyoyo yamakapara imhosva isingadi magistrate. Takarohwa tikabva tanoiswa kubharaki remasoja. Takachiona musi iwowo, taiti kana tikarohwa tobva tanzi, vakomana, pindai mushawa mugeze. Takarohwa kusvikira tava kusanzwa pain. Unenge uchiti ukarohwa unenge wava kungonzwa chiveve, wava kusarwadziwa. Kubva ipapo takazovharirwa, inini ndikabva ndapikawo nguva yangu yandainge ndatarirwa, sezvo ndainge ndiri first offender. Ndakazobuda zvangu, but zuva racho randakaenda kukoti, ndakati ndichiburitswa kunze, ndakangoti ndichingobuda mukoti nekurova speed, because ndainge ndava kufunga kuti maybe vainge vaita mistake, saka vachabva vatanga kunditsvaga kuti vandidzosere kujeri. Nanhasi mukomanashi, kana ndikanzwa panenge pachinzi pane dhiri rekubiwa, ndinotiza. Kunyange zvikanzi mari iyoyo inenge iri milioni chaiyo, inini ndinotiza. Kunze uko mukomanashi kune vanhu vasingabirwi zvinhu zvavo. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa namukoma vedu. Mukoma vari kuti, ivo chinondirwadza pari zvino mukomanashi ndechekuti basa racho randiri kushanda hanzi rinotoda physical labor iya iri hard. Dzimwe nguva ndinomboti ndakagara paya tiri palunch, ndobva ndatanga kutarisa upenyu hwangu hwandiri kurarama nemudzimai wangu, ndotanga kufunga kuti saka kumashure uko ndakatombobatawo mari yekuti yaikwanisa kutochinjawo upenyu hwangu neupenyu hwemudzimai wangu. Asi ndo zvazviri mukoma, ndo upenyu hwandakatarirwa naMwari uhu. Vedare ndo meseji yavo yavakanditumidzira keche 2. Please ngatitaurei navo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, inini ndine confession zvose nedambudziko rangu randinaro. Kana maakuposta, please vigaiwo chitupa changu. Nyaya yangu yakamira sekudai. Inini ndakaroorwa ndichiri mudiki. At that time ndainge ndiine 19 years old. Munoziva kuti kuroorana munenge matowirirana noumwe wako. Ndakati ndaenda kumusha kwemurume wangu, zvinhu zvakabva zvatanga kuchinja. Murume wangu
ainge ava kutanga kundi abuser physically, verbally and emotionally. Takagara zvedu, upenyu hwainge hwakangondiomera kudaro. Apa mhuri yainge ichingokura, ndaishandiswa senhapwa chaiyo. Ndakagarira kushinga kuti vana vangu vasakura vari nherera, inini ndiri mupenyu. Nekufamba kwenguva takazongonzwawo nevavakidzani kuti mumusha umu mainge muine kamwe kakubata-bata neurombwa. Zvainge zvichifungidzirwa kuti ndo zvainge zvichisakisa kuti vanakomana vange vachishusha vakadzi vavo. Kushusha kwainge kuchiita vanakomana vemumhuri umu vakadzi vavo kwainge kuri kuda kuti vana ava vasaroora. Dambudziko ravapo nderekuti kufa kwakazoita vabereki vemurume wangu, zvinonzi izvo zvinhu zvavo vakabva vazvisiyira murume wangu. Hama dzose dzinongovananga. Zvino pava nedambudziko ndepekuti vana vababa vangu, vakomana nevasikana, dzimba hadzimiri, mabasa hapana, uye pane umwe akasungwa mbereko anongoita miscarriages. Iko zvino kana tichiverenga akatoita miscarriages anokwana iwo kuita 8 kana kuti 9. Mwana waainaye nde waakatomitiswawo, asi mukomana wacho akatoroora. Asi mwana iyeye airohwa nemurume kunge nyoka yapinda mumba, imba ikabva yatoparara. Vanoshanda vacho mari havaione kwacho kwainotenga, inongopera pasina kana chaunenge wambomisa. Ndinokumbirawo kutsvagirwawo vanogona kundibatsira, vangava vari maprofita kana kuti vechivanhu. Kana mukawana chero vanoda kubatsira, mundiisirawo kuinbox. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, but ngatitaurei navo mucomment section. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.